Embera uchiso otaura macho. Mauricio. Ndakati kusuwe Friday zvindapera usiku ndakarara. Madzimai yangu yakamuka mumba ndobva yatora foni. Ndobva yatanga kudhaira nhamba pafoni achida kufonera murume uyu. Yari pakati pekufonera murume uyu. Ukuzwawo nini? Wakutaura kuda kunyorwa kwasakataurisa ubatsirike. Zvino wona sekretary akatodai urokwe ndiano nyora yewe. Vari pakati pekufonera murume uyu madzimai yangu inini ndakanyepera kunge ndakarara. Madzimai yangu aitora foni achitira kufonera murume uyu yachinditarisa kuti ndakarara here ndaitoita ngonono. Wainditarisa ndichitoita ngonono kuita kunge ndakarara. Ndikaseta foni yangu kucall history kuti munhu achafona apa nhamba ndichadziwana kucall history. Saka ndakazoti inini kwakuri kuma 27 minutes to 1 pakati peusiku paita madzimai zvinhu. Inini ndakabuda panze. Madzimai yanga yarara kwanga kuma 2:30. Vandamuka ndichitora foni panga wadzosera madzimai wachifonera munhu waita sei waifonera. Vandabuda panze vandavhura mafile yangu yandanga ndaseta. Vandaona nhamba dzemurume uyu dziri mufoni mangu. Ndipo pandikadzoka mumba ndichibvunza madzimai kuti ko munhu wafonera pakati peusiku uye ndiani. Madzimai akandipindura akati zvoni ndichakudzai kwachena. Handikuudzei usiku upi huno. Ndifunga ndikabuda futi panze. Vandadzoka futi mumba ndikati madzimai ndati munhu wafonera ndiani. Ndikati ndati ndichakuudzai kwachena. Vandadzoka futi kechitatu ndikati madzimai inini ndinoziva ndiwe mudzimai wandinoziva kubva ndikuroore ndiwe wani wandinoziva. Ndati munhu wafonera ndiani. Zvikati ndati ndichakuudzai kwachena. Ndifunga ndikabva ndaenda mukicheni ndatobatidza moto zvakagara ndatanga kudziya moto. Kuseri kwachena ndikabva ndadzokera mumba ndikati madzimai ndinoziva nemadiro andinokuita ndiudze chokwadi. Ndabva ndabuda panze nditi kwachena. Madzimai akabva atobudawo panze ndikamira pachiwanze. Madzimai abuda panze yakatanga kutenderera pachiwanze ndokubva yadzoka kwandiri. Ndikati bamwana ndofanira kuudzai chokwadi. Nhamba idzodzo ndini ndaifonera bameriri. Nguva idzodzo ndikati rega ndiwashedze. Ndikati aiwa musavashedze. Nguva idzodzo panga pana sekuru wangu waitobva kumba kwavo vakatsiga bhagidhi rechibage vachiuya kugaisa pamba pababa. Sekuru vaya kwamosvika nekusiya tsapo. Madzimai yangu ndokubva yashedza sekuru vaya. Ndikati sekuru yai kuno. Ndokubva wasvika. Wakasvika wachindibvunza kuti kwakanaka here. Ndati sekuru hakuna kunaka. Chega kuexhausta information yako yese. Iwe uchikomba wewe. Ndinobvuma ipapo panyaya yaunobvisana so Unobvuma. ndinobvuma panyaya yaunobvisana mutoa amai amuzwa here mumwe yati kuti ari kweni mumwe Kwenye muri chii? Zvakambofamba sekundana nei? Chichikambona zvese nakuti nemunemo ngozi nyaya yacho pachena huruma. zvakaitika ini ndakamboda kutsvaga ibaki nudwa uniform watezvara wano wemunhu. Saka ndaenda ikoko kutsvaga chibage. Infact ndisati ndaenda takatanga kufonana awo ndokwenge wari wenge watoendawo ikoko. Saka wakataurirana neshamwari yavo neshamwari. Saka wakataurirana kuti ndoda chibage awachitaurirana pafoni. Saka wakazondipa nhamba wachiti aiwa imi chikomuniketai nani namainatsi vari mukandoda chibage moenda kunotsvaga chibage. Saka zvadaro takapiwa nhamba nababa. Ndapiwa nhamba nababa wandakabva ndabuda chinanga kunifamu ndatoudza madzimai kuti aiwa imi madzimai chega ndichimhanya ndiri ndege kuitira kuti tonotaurira nemunhu wechibage tapedza tozodzoka tozoronga kuti tozoenda tonotaura chibage Ita zvandikaita comrade. ndaenda ndakabva ndasvika mukonoma ndakasa izvozvo mbona chibage chisati chasvika madabwirana kuti ndinozoya musi wakati madamira ndakadaro. Saka ndadzoka ndakabva ndatanga kuenda kumarondero ndashedzerwa nyaya yeufu.
kwese kuwachisa nikuda panduda kuti iwo kumanya droge mwakatanga kudana nayo ndakatanga kudana mzana maenda kuchibage kamaenda kuchibage isati kuchibage ndaenda kuchibage makarara mese kangani kawani Mbokwamaya. mbokwani ndakaona na msanga msanga makarara kangani Kagawani. kangani Kagawani matini kama ndani. kuchibage Ayo hapo bagi ukutanda to barakumba. kumba Kumba kwedi. Ngala inana shanya. Ini nana shanya. Ina kumba kwa kwedi. mama sama marara mese tiko Ayo ikuka sinakura chesi. Sho aba koyo bwanditima. Andita. Manzini nana winga bagenda wengani. Ibe. nyumba macho suswa nini ya kudoka Boso ngwani kiraka. Sababu ngani na baba. Madzoka ini madzoka chibage wamarara mchifunga mamusema vana Ai papo matigata. uya apa nditanga unazotaura naye Maindiro watu wanogona kutaura manje. madzoka amai Itaza ngene. madzoka amai umwe mwava mamuda mama mamuda Ndadzoka inini kama ndaenda kuchikayo. Bandati ngenda kunyaraza. Bandi patendurazi mungu. Banda pata tendurazi. Ya akani pashoka tindi ndikutereko. Sho wakati nyaraza kwa banda hiyo. nyarazo mamuri ndiwangatanga uravirewo Sekije. ai Samu. madzoka nyarazo mairarira kuti Sai mbapati kusekwe kumkie kwa kiteni yake. mangoito magaga kamucheka Hata ito. hata itoiti muda kubvunze nemu pamaita izvi maizive Aiwati. mama tomurume nemukadzi Aganda ndio majieke. Ndio majieke. makaita unoteswa mamaona mese muri right mamati ngatitezve ko mamwe mapatina zeni ava vamo amuna kufunga iwaona mukadzi here munai ari mune ngauye pa Uyai kuna mai guru. yaraimba sei nai mama mazvinzwa inini ndo zvaitika mafundirawo maroni zvakakurambirai ayo musatangise kutanga endai pandaro wakaramba Ishamari yangu. wakaramba Date friend yangu. Aida. Akatariwa wanakutumia pera kitu ya jirani. Nyai kai kanisha kuona. Aida. Asira. Nyai paya so budane mundu ya chitaura tindo nyai ya kutasimu kiyo akawakaramba. Ndio pakatokea mtezo kwa ukasabuka yakavumike kwa sababu nyai akatoa. akavumika Itaza ngenda mai guru. alright pane nyaya irikasika chichikazoitika after we have moti chikoma chichikazoitika Chakazoitika baba wakanga wangu mali. Baba noka ndakati ndiyani ndinai. Ndikati ndinai mukudenju kudai pasi. Ndikadara pamusoro. Ndikangoya ndikabuda pasi. Ndakarekodha foni yangu ndozi ada kuti chiso chakadabva kwa sabu. Ndatonga kwa sabu. taurisai Nari garamushe nari. Ndabva kunotonga nari sabu wakati nari bameti avana katika kudzimba dzokusvikanyiraita sei yapera. Asi zuva iro wakabva warumanga ngavo. Ndokawanoka bandamuka ndagara pamusoro. Zvese zvaitaura zviri mufoni. vaiti chii nhari Wakasvika wakati ndaziva kuti vandati ho saka imini yacho ndeye yakauya pakapana kumata nayo vakatanga kutsana vakataura kuti ini kona nyaitika titi amweni atsava ako bamenda ndikamenda wafonera
wakudea mai muzvilalibisa nyaya vakatoya vachindipfima kwandiri vachinhanzida kuripwa kuda kuvhura ndakarava newe bhadhi yangu yaita sei apeta ndobva ndaramba pataenda nenyaya pasvika akadzokera futi nenyaya pasvika ndikati murume yavo yakumba kwani odiyo inoisa pasabhu wakaita achibva kumotongo akabva nditoenda futi pasabhu akabva nditoenda pasabhu akandibata akakuda kuti ndikumurekodi akatondibata ndakati nhari ndisiye ndarakati ndikuda zvinhu sakati ndisiye ndinomubaidea chivi achibhadhara nechivi nai iwewe une mhosva dzako dzemombe ina iwewe une mhosva yako kuti nyaya iyi ndaitaurirei nyaya iyi pane chendaitaurira iyi nyaya ndakazvuzva kubuda samuel kuti uyu ndopanozwa kuti munhu atonga chidzana atemba saka indoda kuti uchacha uve munhu kana kuti datokuleya vhiki odio iripo uyo andamubata mhosva yake ava maya akunyorera maya mombe yavo inotonesa muonerayo uyo azokwirirawo futi uyo saka apa vachangochinjana kudai saka ngetidzipedzeka wani uyo azokwirirawo amai ava maya vaisirei mombe yavo vaisirei mombe nembudzi uyo dai mukadzi asina kuroorwa pangadai pasina nyaya yake andizvo vatari kuti agumbomba kubva mumba anechi ane murume saka ndoti amai avabhadhira amai avo mombe dzavo mombe imwechete nembudzi yavo nokuti kana zviregedzaka nyika inonyangarako ma ndo wanda kubhadharirai muda urume wacho saka inini mai ndanzwisisa amai inini ndinotonga nyaya kasi ndafanira chinhu wani vanoda urume wavo vanogona kutiudza kuti ngahuwanisei mati ndosaka ndakupai mombe ine mbudzi mati matongero manje mamai maakudere kurimoto saka nditudisai hapana urume hauwanika makanwangomwe munhu aitengawo gani ingazi ngaizorere unonoreplesa nokwatikuita tongoti mimipuwa mombenyi ungotora mombenyi nembudzi zvoenda kumusha kwani kwenyu makuchei haya makusangasa nyaya mai ambe amatosedzwa panyaya paega yaibata kuda timbabai tipei odio yenyu iyo hazana kuchajakai akukuti une mhosva mombe dzako chadzirwa adhara chiva chiveachi mbora inonzi retaliation wakatsikwa mbora refri anoridza ndizvozvo ndini refrika nani bhora gareenda riendoko iwobva usvika urusukuru wa munhu fight ndokobudisa red guard ndopani iye waretera ndataura apo ndautaura uramba here asirega unzwe afoni achasiyana zedu manje kana mushanhari akubhadharisa inzwai nyaya imi nhari muchinzwa nyaya yako iteerera izve nhari achibatwa nani munonzwa kuda kutaura taura ichizvo changamira chiripo ndechekuti murikuona amai kana nguva dzekutora ndakasvika kumba kwavo vari kuyera chakaitika ndechekuti ini ndakasvika pamba tabva kudara sevanhu tinogara 70 meters padhuze nepadhuze ndasvika kumba inini ndakasvika mhuri dzangu dzose dzisina mhuri dzangu ndoziva dzichienda kupamba pani pamai apa nguva dzangu dziri 6:30 ndasvika pamba pamai apa ndakasvika ndikatoti tisvikewo ndandisingatoziva kuti baba havapo ndaida kubvunza vana vangu nekuti ndandasvikira pamba vasipo amai vandopa vakati ndiani ndikatodaira ndikati ndini banhenge handina kuvati kudai panze ndikanzi ndiri kuuya kupi iko ndikubva watouya panze shuwa ini ndakatanga kutaura zvandikutaura pafoni
amai ndo akanga nditanga dzanga dzashu wavuma mese kuti right na dzanga dzashu ngazondibotizwa wapfimba wariziva sawa wazviita wapfimba shona wapfimba unoda mombe ngani kune murumo kune murume uyu akarara nemudzimai wangu wewe unoda mombe ngani kune wainyika mukadzi wakazobata Hai, murume uyu awanipo 3 mombe. murume apa wana mombe dzake ngani ukurara nemukadzi womunhu 4 munhu kouya kubata 1 kasi dai mudzimai rauya zuva nhasi chivi abata neharara dai uya mukadzi uya asina kusimba chichaiti taiga dzatinebhura kufoo saka nhasi tumupa mombe 3 uyu tumupa mombe yake imwe chete nokuti vakangofanana uyu akakaupinda mombe dzake 2 Who's mombe dzakakufanana kamuti mombe 4 uyu mombe 3 uyu mombe 1 atakudzira mombe 1 ichiendawo saka ndazingosara dziri na imezi dzatikuita ngatingosara dziri 3 imezi dzatikuita mombe iwewe unobvisa mombe wakakonza unobvisa mombe 3 ime amai amabhoi kana murupo order amai yani timboteererai ime amai unobvisa mombe imwe chete chingawo saka uyu murumoyo achakubvisa mombe 4 nokuti ndikuziva kuti mombe iyoyo achatora mombe yakaine mahara bvisa mombe next time 21 bvisa mombe dzako iwo bvisa mombe 21 iwewe bvisa mombe 21 nyaya yehunhu ndoine basa ndinopa tiche vanhu hunhu ndo unopa tiche vanhu andizvozve wairitalite saka kutora mombe dzako 3 itora mombe yako imwe chete pamombe 2 zvangoma wabhadhanda kusa 1 iwe unoda kubvisa mombe 1 ndemusaini inemosaina mese chambo utaurira kuti kana madzi ndemosaina yapera ndemosaina aiwa ndazvinzwa uyu arikumbira nguva